Ndiri kukuudza zve baba Oshomole, ibhishu iro. Haasi mukadzi wekumboti ungati hanzi ndawana mukadzi. Ndorinonzi bhishu manje amai vauri kuona ivo vai. Oshomore, unoshuwa here nezvekutaurazve? Hure kutodini? Munonesera wakadzi kuti mukaona munhu anozviitira tunhu twache achitsvaga mari dzacho achigeza, motanga kuti kwai hee bhishu. Bhishu kutodini? Ko munoziveiko imi hamuswere pano handiti munoswera kumakuva here imimi? Iwe iwe, kumakuva kutodini? Ndava kunyepa ndikati kuti kunozi kuofisi kana kushopu, kunozi kusupamaketi wazwa. Wanga unauri kwatsvaka mabasa yasingayaboyeba. Ukwani Oshomore wazwa ka? Haa hameno imi. Handidi kuudzwa zvekuita neuseless yakaita sewe ini. Inzwa kanyaya ndanga ndichitaura baba Oshomole. A hanzi zvakaoma. Nekuti ari kunzi everyday anopinza chikomba different amai mwana. Hanzi anogona kutoti umwe arimo umwe otoya achimirira pamusuwo kuti arimo aende. Zvakaoma mai mwana. Amai mwana mbani naiwe? Mbani wakudedza kuti mai mwana? He? Inzwa unzwe kani baba Oshomole. Hanzi havarambe munhu mai vaunoona ivo vai. Apa hanzi mahips avanozviti vane mahips ai. Haasi mahips ka. Hanzi vane chitaiti chavanopfeka so mai mwana. Chinoshepa mahips kudai nemagadziko aya. Zvekuti hanzi ukavawana vachinorasa chemba yavo yemumba makuseni, vanenge vakaita kuonda kudai. Hede. Ya, haa saka pakanyangara wena. Ndozvandisingade manje izvozvo. Zvekuti ndinenge ndichitaura newe nyaya uchidera zvima one word answer zvako. Unofunga kuti ndonyengerera kutaura newe nyaya here nini? Neama Oshomore. Saka unenge utondidere kutodini nini? Unenge utondituke tuke mudenga chere. Ha varume soka. Hausi kuteerera zvendo saka usiri kunzwa zvandikutaura. Chinzwa unze baba Oshomole. Hanzi mota yatakaona yakapaka ipapo musi uya uya ichiridza kana ndanyura. Hanzi boyfriend iyoyi yemurume wemunhu. Ko kuzotenga mazisofa mahombe kudaro nhai masikana. Anenge achida kumbonziiko? Uri kunzwa here zvandiri kutaura baba Oshomole? Owo, owo. Saka mati kwai imimi harambe munhu ba. Ehe, ihwaga riye. Bhishu chairo rinotora varume vevanhu. Anofoni chere? Ehe, anayo. Saka varume vanhu vari kutora awa wakatodini? Imbinga chere? Kupiko? Kababa kaye kekurohwa kachiba nzimbe kumaraini kwana sei chinamanoko. Handiti ndakatokaona kachibuda imomo musi uno chaiwo apa. Ai, honai. Nomanakira acheneyo ai. Ai! Hezvo, naiwe Ingrid wakakwana here iwewe? Asi wakutoda wamai ivavo kani? Nai shamwari, nai shamwari. Ukudeipo ndiri nini he? Wotora nyaya dzako dzechihure chomunhu icho ndiri bebasa nachoba, ndonyarara, wopopota. Ndotanga kutaura futi nyaya dzo ndichidaira, wopopota pokari. Umunyazoda chii chaizvo paupenyu hwangu emaoshomori? Ndinyepe. Kana muchida kane zvamai vacho ivavo moenda monogara navo ikoko. Ndokukachikira mhino izvezvi ndikaibvisa nemazino ndikanoirasa kwakadaroko. Haundiziwe wewe. Unofunga kuti ndakapusa nhai. Unoda mabhishu stereki. Criminals, criminals. Makawanepi foni mapfana imimi he? Taura tindi. Sematauriro andakangoita kavazukuru kuti Iwe, iwe, shut up manditika. Hautauri pandotaura iwe, shut up. Nhai mukoma, ko mukatiti mubvunzo mubvunzo kana tauda kupindura mava matinyararidza zvinopera mushe here izvi? Ye? Iwewo shut up newe futi iwe shut up handitika. Alright, iwe rasta iwe. Foni yambunzi mimi iye makapaka sekuru kapa. Iye makawana kupi? Taura because ukachinja statement ka I will kill you. Iwe, daira uko man. Ah, wangu, wangu. Anditi wangochiti shut up, shut up here apa. Saka apa wauda kuti nditaure. Ye? Uda kuti nditaure kuti kudii? Mbondiudzawo iwewe kuti ndotaura kuti kudii. Ye? Iwe chikomana chemusoro mukuru. Nditaura tinzwe kuti zvafamba sei apa. Milai kanditaure naye amupurisa. Shut up, shut up wanzwa ka. Ndakupa wako mukana nditika. Wekuti utaurika ndobva wautambisa nawo chinyarara. Chikomana, taura tinzwe. Ha mukuru. Inga munoziva kuti iniwo nditori gunduru zvangu zvenguva ineyi. Muna tangu wakandidzinga padheni handiti. Hameno ndato ndirare mukota peye. Saka ini zvangu netype life yandiri kurarama ka. Ha mukoma wangu kudze fair ka. Kuradha ndakanomechanisa iPhone. Ehezve ndo nyaya yacho ka yandiri kuedza kutaura nezvayo pese apa maiziya mukuru wangu. Isusu ka tatongoshedzwawo nen'anga ikai ikati uyai mundibatsire kuita sei kunanganisa mabhidhiri angu maiziya ka. Ndo time yamabva matoti redha ipo paika. Saka kana pachinge paine problem kana chibvai matongovhunza kaivo jamana vakava nekuti ndo vane nyaya yese maiziya. Ah, imi vakomana mune shuwa here mimi ye? Shuwa shuwa here makundinakurira nyoka menyu inini ka. Ende muchaziona zenyu ka. Ndvakukulovesai nemhenyu kuita 16 mapieces. Right. Imi vakomana ka, you can go handiti ka. But muzive kuti chi I'm coming for you. Hamunzoka imimi. Mutori nhubu ka. Last time you come our area, you steal frog. How can you steal frog? Eh? How much is frog? Zvisina hazvo ka. Budai muende ka munomuka, harichekete ma street kids. Iwe baka mi, imbomire pamakadaro because ka. Apa ka apa dambogadzira size yenyu. Muchaita renyu, chakati zambokutaura chi iyo kunyena mai chigona. Madzibaba Sibinech, hello. Yes, baba kasvika ka pa police station ka. Ndine chi suspect chikachena bata ka pana pandetika. Ine zvinhu zvakaita zvinyika, zvamaiti makabhazura mumba. Ah, Musadaro zvimadzibaba. Imi, mune chokwadi here nezvamuri kutaura izvi? Ah, kubva zvakanakazve. Regai nditobva ndangouya ka ikoko izvezvi izvi. I hope ka inopuwa life sentence mbavha iyoyoyo. I'm sure ka ndiye same munhu akapisa sowe rangu futi achida kundidistracta ka. Aiwa, manje anonyeba this time achaudza vamwe uyu. Nekuti moto wacho ka wakatongobvira pazambara rangu chaipo chaipo. Ndise ndimubanzure manimi munhu uyu. Handigari nopfambi mumba mangu ba inini. Ai, Pfambi mbani manje apa? Imba yako yekutodini he? Ukwane iweyo wazwaka? Ndikwane ani? Ndikwane kutodini? Iwe iweka. Iwe iweka. Baba Oshomole, chivasiyai kani. Handitongwe nemukadzi paumba pangu ba ini. Inini mukoma palibe icho ndaita baini. Ndandoti kuti nyini kabodzi, kwakuti tuiri, kwakuti tutatu, aye, kwakutokoliwa paye. Kuti unyinu. Wakutomwakira hangu kaiwe matsabidi. Ah, kuti inorambidziwa chere. Iyo ndokupunzumura. Wazwa ka? Sekuru, please try to calm down, titaure sevanhu vakuru. Senge utori sewe dai wabva watonyarara zvako iwewe. Handiti ndiwe watora ukaenda nawo kwatisiri kutomboziva tese isusu kuti ndekupi? Saka zvese zvaitika kwavari imhosva yako iwewe Bridget, wanzwa ka? Usatombode kuti bufu zvako. Ipapapa iwewe wauya uri sober, asi hona tete zvavari. Rova iye yuyu dhedhimi. Naimi wanimi. Icho ndatadza chinyiko inini pamba panapa, he? Kundomwa tukuti nyinu tangu tutatu, ito ndatengewa nomukwasha wangu anomalidza chema akutoti kwai he nyongono nyongono. Ndisiye zvangini. Imi mukoma makufurirwa kano kakadzi kenyuka. Ndopandodemba poliketi zvangu ini. Dai chiripo apa takutotandara mumba tichitomwa hedu tukuti nyinu. Ende taigotaura baka kana takubuda. Taindobulika kunge pede. Haiwawo. Uya pano. Dambokubanzura mbishani.